Dexter Nduna ukumbira ruregerero kuna Mnangagwa nechikwata chimwe chine masoja mukati. I don't even know kuti zvaari kumbozviitira ende chiri kumbonyatsoitika. Hazvina kumira zvakanaka. Ndadzoka zvekare hama dzadiwa pachannel penyu ndine imwe nyaya zvekare iri kuitika. Mazuva adarika ayo Dexter Nduna akanga ari munhu wekuti anga ari kungovhura hombe achingobuda maoffside achingoita zvinhu zvake, but this time around ari kuratidza kuti apfekedzwa apology jersey. I don't know kuti nani, but apology jersey ndiro rapfekwa naDexter Nduna at this moment. Dexter Nduna ndio kumbotadza kugraduate chichi banorova fekaudhino dzake vaita yakaita ikoko bva zvazongoonekwa kunzi aiwa unograduate baanonyorera ndikumbira kuti mumake futi ningini rangu bva zvangonoenda nepamwe ameno unozoti vanhu vanongoonera kavapedzera kungokuti aiwa zvisina basa vapedzera kudherera futi kavanhu aiwe mani zvaitwa kare zvekuchikidzira nezani zvimani mbubvapo iwo vandimaona manje ndobva auya bada kutraya kupinda zvesit parking achida unotsvaga jezi kusit parking achiti vesit parking ava chichichichi vanodadada idea yakafarirwa nemazimbabweans handiti, but vesit parking vachibva vazongoisa tsamba kwaari statement vachitaura kuti akangozvitraya chete isu tisina kutaurirana pasina kana zvimwe zvatamboitisana obva angori kana da kudaro aiwa anosungwa ndo zvakataurwa. Saka nhasi ari kuya nezi apology rake rezvinhu zvakaita kozi ari kuziva kuti zvinhu zvaari kuita zvinonyadzisa chaizvo. Saka ndo paari kubuda ari kuti my apology to his excellence the president of Republic of Zimbabwe Dr. Mnangagwa. Ndo zvaanga akataura pano ari kuti I hereby publicly write to you, Your Excellence, informed and guided by the Honorable Minister of Defense and also the National Chairman of ZANU-PF, Comrade Opamu Chingurika Shiri. I direct this apology to you, Your Excellence, the Commander-in-Chief in the Defense Forces and Chancellor of all state universities in Zimbabwe, Head of State and Government, and First Secretary of our colossal, gigantic and homogeneous party ZANU-PF. I was assured that the remarking and all amends for the requests I had made with the authorities at the University of Zimbabwe were being addressed, that there was a probability for a positive outlook which would lead to my graduation, hence my appearance on the graduation day, donning the attire given to me for the purpose of graduation. I was happy like everyone that I had indeed graduated. Until after graduation day, I was informed through social media that my case was still pending and I was not on the final list of graduate for the law class of 2024. I am informed by the same notice posted on social media that my 2 modules still need to be attended to. Abaramba chingodzika achingoenda, but ndangoti ndingogumira pamuti munokwanisa nyodzonzwisisa inyaya yekugraduate kuti ndakazongonomhanya bani ndikabva ndazongonotenga chichichi ndobva ndazongonograduate zvingori funny. So the way ari kungozvitaura kuti iwewe unotopfeka zigauni reria obva waenda kuti watonograduate wozoudzwa after graduation pasocial media kunzi iwewe waunograduate. It's funny because munhu wese akagraduate anozviziva kuti unotanga watoinformwa wotopuwa maresults wotoziva kuti right ndikuenda unograduate musi wegraduation day musi wakati unotonga uchitoziva maresults atoita sei atouya, kwete kuti unotanga watomboenda uda unograduate uzopuwa maresults wozotanga uzoziva kuti mamodules ako asati apo. I don't know maths dzacho handisi kuziva kuti maths dzipi dzaanenge achida kutraya kuda kunoita, but maths dzacho inini ndakadzitarisa dzinongooneka kudzungaira mukati. So it's something yekuti takambozvitaura tikati Dexter Nduna zvinhu zvaari kuita zvika ari kuita kakunorasikawo zvake ameno zvaari kungoita maybe nyaya yekuti akajara kuita zvinhu nechizanu chekudhara uza vanhu vezanu kudhara vangooneka mwekangonoti nyika ndedu zvese so, but iko zvinhu zvaari kunatsodzoswa mugwara. Same applies zvinhu zvakaitika kucity council, zvinhu zvacho zviringonomudzosa mugwara. So haasiri ega, but inyaya yekungoti iye ari kusetwa a good example kuti vamwe vakwanise kuzoona kuti no Mr. Nduna
kwamuri kufambira uko pese yamuri kufamba nayo atori ma1 ndo zvandakatozoongorora ndikaona kuti munhu wekuti ari kusetwa example zvese zvaari kutraya kuita munhu weexample kune vamwe vanhu vese vachatraya kuda kuuya vachinoshandisa chizanu-zanu iye ndiye munhu weexample because even vanhu vese patinenge tatonyarara tichifunga kuti pamwe nyaya dzapera dzanduna ari ngobuda chingoisa on go ungaisa on go kuti hanzi ndakazoenda but guys imbofunga ndakazongoendawo ndatozofunga kuti ndikuchinograduate ndobva ndatozoudzwa kuti mamodules angu asati aita saka day after graduation ndakatozoudzwa pa social media kuti mamodules angu asati aita saka ndichatozotanga kumagadzirisa ndozononyora ndozokontinya saka sorry vaMnangagwa sorry vaopa muchinguri sorry vana ningi pfungwa dzake iye chete dzingoriri pakungokumbira vanhu ivavo ruregerero cause anoziva kuti ndo vanomupa mapositions ari kukanganwa kuti iye kuMP uku akatodyiwa because vanhu havachamudeka saka iye hachakoshese vanhu anomboti sori vanhu veZimbabwe nezvandakaita because takatombotaura kuti chii chaari kudzidzisa chero vana vake vanodzidzawo chii panyaya iyoyo haana aimboita basa nazvo ari kutoti kuti sori vanhingi sori vaopa muchinguru sori vanhingirikini vanhu vake ivavo ndo vaanenge achingokumbira regerero ndo vaane basa navo chete koza anenge achitaimira kuti pamwe ndichaitwa minutes hapo kudzoka kuti anoita MP kana kuti candidate wechi hakuchavhotereke anotoziva kuti kuri kupisa maZimbabweans vari kubudawo vari kuti you receive your results and prepare for graduation. You didn't receive results from remarking. So how come you attended graduation ceremony? You start collecting money for city parking without contract with city authorities. You spent 5 years as an illegal MP for Chegutu. Boy rewo andimunguzona ndoskiri rake munhu wekuti anovhura hombe kuChegutu zveshukwadi 5 years akarowa ari MP kwete kuti anga adiwa nevanhu angangoti MP mwoya wemaskifu kuti vanhu vatotaura kuti hatisi kukuda toda kuwadyiwa baringoramba aringoti hayi ndezveko zvindapinda mani ndindahwina apa pakazvohwinisa iye nawo umwe ari kubuda ari kuti why are you apologizing to Mnangagwa? The apology should be directed to the institution you brought into a dispute and the people of Zimbabwe you tried to mislead. Exactly. Kozi vanhu vanozofungidzira pamwe chizanu ndo chinoita kuti wane degree. Vafana vese vanotora makadhi ezanu vakamhanya kuuzetu. Vakatanga unofoira variko vatanga ungopfeka magauni vachiti topinda nemusangano. Saka anofanira kukumbira ruregerero kuti vana vanyatsoziva kuti hey kana uchida degree dzidza. Ndo zvanofanira kuita. Just like that. Izvozvo kuti kana uchida degree muningina dzidza. Simple. Kana vana vake vanofanira kutoziva kuti hey mamoja anofanira kupaswa ese. Kuti ungochipinda. Now ndikuona mamwe ari ku dzikawo vari kupindura vari kuti but mudhara munombonyatsobhema chii chazvizve is it glue here chii chazvizve nemimi zvamunenge muchinyatsoita muri mukawadhire umwe ari kuti akumanaka ukaona uchishandisa roya rakadai soka uri pama1 atape maloya acho andu itabiloya kuti zvichiskillful chaizvo aiwa umwari kuti vanduna ndakukunzwisisai manje inini zvangu ndangomirira bhuku renyu pamucharesigna kuti munenge makanyora kuti manyatsozvifambisa sechaizvo aiwa umwari kuti your apology letter did not mention us friends and relatives who sent you mistaken congratulation message as letter addressed to the highest office in the country. Grammatically errors were supposed to be checked before submitted. Wishing you the best on the remaining modules. Ndo mamwe mashoko ari kuzotaurwawo nevamwe panapo kuti waifanira kunge watokumbira futi kune isusu takatokukorokotedza mahara bo zvinorwadza kana zvobhoka ngoti munhu congratulations asina chaita chichakadari umwari kwanza we all make mistakes zvedu kuti bo nekuzongobvuma kutora responsibility yako iri bo waita basa do graduates just pop up at the ceremony or they are invited given meals, tickets, etc. You knew you were not invited and proceeded to attend. Now you say I saw on social media. Your apology is not sincere, Nduna. And the funny thing is Tsambaracho regular social media. This guy, I don't know what does Tsambara regular social media.
saka opera mwatu bvunzo kupinda pa state house bacho kozi ndokwafara kungendisa tsamba kandi ndova ari kupera regerero nei koma Zimbabweans vane basa rene chitsamba chake icho what but comrade amusi makusaiza mukurere because my excuses zvezvo hapo zvingoti fun wala pakaipa vanhu zvavanozoita posa vanhu vanoita vachadi kudhererwa. Thank you for being brave enough to apologize publicly. But comrade Nduna, didn't you notice that your name was missing from the graduation program on the actual day of graduation? You only discovered that you didn't actually graduate next day. Boy, rename him. You know what? To be honest, I didn't even like you a bit, but you have shown a lot of maturity on this issue to the point where if I was in your shoes, I might not have been able to have the courage to do what you did. But today, Nduna, you have my respect. Mumwe wauta kuti wazoita uchinja kanaka pakukumbira regerero. Ndozvo kutaurwa nevanhu veZimbabwe after vanzwa nyaya yekwanduna. Ino handisikuzivawo muri yeZimbabwe, imi mukuyoonawo senyaya yekwanduna. Inini ndatorowa pangu ndatopedza kai baba yangu ndima ndatopedza. Ndakuda kunzwawo yenyu nyaya yekuti munozvionawo sei zvaitwa na Dexter Nduna izvi zvekuti azouya achinokumbira regerero papublic. Tell me what you think in the comment section. Tichikwanisa kupindurana nguva ichiripo. Ndakatomirira iko zvinezvi kunzwawo kuti nyaya iyi yekwanduna muri kuionawo sei.